We can show you this. You want to see Jalab again? I think simdanso mangoma afa ndo zvandifungo wangu akusina mangoma aiwa tatenda maita Sauro twadzisa Sauro atwachiko kulitseka he vanerega Sauro yanjadzi yajala nambatikana ndisingaiti nazo lanishikwazana andiziyo kuti chamanzere kuneana semaunganzi wachataaa mashokamina wekupedzisira ndekuti Sauro ndazozvakeasasiyaronda infect harisironda iri raburi ramahwani I think simdanso mangoma afa ndo zvandifungo wangu akusina mangoma aiwa tatenda maita Sauro atwadzisa Sauro atwachiko kulitseka
Vanerega Sauro. Sauro, Sauro. Ticheme gama redu kana moya kuzovhiringidza tichakuvhiringidza vari panzavo vari kuisa mota dzavo you are not invited here. Those that are invited are inside here. So regai kuti tiizorwisa Sauro nemacheka said we are not going to do that. Saka kana tobvisa chose gwani hatiite nezvinowanzo vanotengana heti makomberesi uyo akapfeka heti yake yeblue yeblack tinakuremekeza gamba pano tisu tiri kuimba nemuromo yedu pamberi negamba Sauro hatidei zvine mutsindo kuti mayamudhisi ari panzayo azvive chezvaitaura Sauro handiti pamberi nezanupia Tendai makomrades vachina vakapfeka gwani avo vari mukati muno ndowane programu nyaradzai mota dzenyu mudzime nguva yekuchemakanga musatipedzerawo nguva nekuti musatipedzerawo nguva nekuti paiva chaipo maimushoro Chese tonyara chese totaka kuimba national anthem. Vakomana vari pakofini avo ndokumbirawo kuti Sauro auye kuno. Hapana chinotanga pano kana muchimita rusha muchinobata kavatebhas iti vari pano iti kamunanga kuone munonyeka takakushina napolisi iuye kuno kupera komreti disco vatinavo vatozvanavo kwese ndokumbira muye netimu yanikumereko ndokumbirawo vari panzavo vese vabve ipapo vanotetera kana vari mukati muno vanhu vese vari panzavo vavisikanzwai handitika chairman mahachari ikoko vatiteeranei vakomana ava vari apa nditeerereyo comrade disco comrade vatinavo comrade vedu vatabva navo vatapuhwa napurezidendi vekupolisi nevekusapoti unity handiti isi mayuti tiri pano kurovaiva pasine zvigugu sunguruka kumashuka yakadaro sunguruka kumashuka tenderero garisana ri mukati vakomrade ngatinzwananei
Usatiudze hezvo takaudzana ucha pamberi pedu.
Grupo.
Baba si vakutendera vamuzorera kuti vanhu vada kumuka kuda kumhanya naye sakanzira atendera kumuka vanhu vada totiza naye pese basina mkana vanhu vaidzingwa kuti saka vanhu vaona mukana ipapa saka utora advantage nokuti vanhu vangotiye kuti achingobva kusitodzi achitotoenda nayo uyo akutoendwa nayo akutoendwa nayo vatoita bhoda pavanhu kofini apa polisa ichapagona polisa vaimoshumudzwa machi kubuya mangongo sinjira kumuni madrugs kwakunobigwa kuti koicho chakwe ndikuziva kuti icho chanodzikiswa nacho yafa ichi vanhu vakatika
vamuzorera kuti vana vada kumuka kuda kumhanya naye sakanzira atendera kumba vana vada kutotiza naye vazowana mukana nokupedza paipe papasina mukana vanhu vaidzingwa kuti saka vanhu vaona mukana ipapa saka vatora advantage nokuti vanhu vangotiya kuti achingobva kuchitodza titotoenda naye uyo akutoendwa naye akutoendwa naye vatoita bhoda pavanhu kofini apa polisa ichapagona polisa vaanoshumudzwa machi kubuya magongo sinjira kumune madrugs Wakunovigwa kuti wakunovigwa kuti koicho chakwe ndikuzwa kuti icho chanodzikiswa nacho yafa icho vanhu vakatika
Kana ndira izvo zvomunoenda ina ndisi mupurisa ndamasimba iwayo Vachadzorerwa nemhanje ukunzwa nhamba iyi pamota yakatakura mutumbi kupewa space They are paying their last respect, soldier love, aka Solomon Sapa.
kuna honorable ambassador Mai Msaka alimai kule gamba yakaunganira pano. Our honorable Minister of State for Provincial Affairs and Education, Honorable Senator Engineer Oliver M. Chidau, Bamsoroi, Bakamiriam Asset Chief Said,